diko nekuoma kwakaita zviro munyika kudai so. Unotona amwe akadzi achitoshinga kuramba akagara kutoti bweshi achitadzawo kukwira zvine zviro ndoitawo wamwe. Ndati zvimwe ndikataurawo nhasi ndikakwanisa kukurudzirawo kana umwe hake mukadzi kunzoko kuti akwirawo zviri kuita amwe. Nyange dai zvakaoma sei, iwewe chindokwira chete, kwira mukadzi kwira. Nyange dai ana akashama ndizvo akada kuti hazi zvakaoma, kuoma kwacho ikoko ndokutonaka kwacho. Kwira mukadzi kwira. Itsika yedu anhu kudaita basa rekudzikisirana kusada kuona amwe arunakirwawo ndicho. Saka nhasi ndototi kwira mukadzi kwira. Chiro chichi hapana wakambobarwa ruzazi ndechake, hapana wakabarwa ari pamusoro. Iwo kana wakatobarwa uchitofamba nemakumbo ako mairi, unotokwanisawo kutokwirawo zviri kuita amwe. Saka kwira mukadzi kwira. Nyika ino yasanduka, yakutodawo akadzi akashinga, akadzi asina nhetemwa, akadzi asingateti chiroba, anoziya kuti kana chitoripo ngapatokwirwe. Kwira mukadzi kwira. Hazvina basa kuti kuchechi, hazvina basa kuti kuchikoro, hazvina basa kuti pawandowanira mukana ipapo mukombi chero pandoorera mukana. Kwira mukadzi kwira. Toda akadzi akashinga, akadzi anoziva kuti tiri pachirangano, akadzi anokwira, akadzi anokwira pachigaro, anotora mapositions pese paanenge achienda, paanotona kuti panodiwa utungamiri. Toda akadzi anokwira. Saka ndotaura kuti kwira mukadzi kwira. Kuti nyika yedu iendere mberi inoda akadzi akashinga, akadzi asingateti kukwira pazvigaro. Saka kwira mukadzi kwira. Usadzikisirwe ba, usatarisirwe pasi, usadzoserwe mumasure. Kwira mukadzi kwira pachigaro.